Dumela makulu, Dinyame teaching is here. Right, as kumira zvakanaka, tenda Biti ari kunzi akashaudwa akamhanyiswa Kumabvuku kurufu kwaanga aenda. Munokuziva kuti murume uyu kana kuti mukomana uyu, mudhara uyu kana kuti mujaya uyu haasi kudiwa nevanhu nenyaya yakaitika pamazuva adarika aya. Muri kungozviziva mese. Fanika apa zvakabva zvanyanyisa kuwedzera kusvika sauti pachironda kubva pakangonzi iye ndiye asara naWashman Nube na Kore uya vari 3 ndo vari kunzi vari kuroteta kutungamirira kana kuti kuleader opposition. Kubva papo chete pavangodaro mahwana akabva atotanga, hakuna kana kusekererana kuripo ipapo nevanhu, nekuti vanhu vakatsamwa. Munoziva vanhu vanenge vachiziva zvavanoda, ende Mabvuku isiti rimwe rekuti rakadisappointwa, inzvimbo yakadisappointwa zvakanyanya nevanhu ivava nenyaya yeriko yakaitika nana Shabangu ndobva vabvisirwa MP vavo. So vanhu ivava vanenge vane hasha, avozouya naBiti voonekwa vari kushanda nevanhu ivavo, voonekwa vari kusara vachitoti tisu takanhikina apa, like Biti akatobuda achitaura kuti inini ndini vice president we triple C, ndakatoiswa nenyaya yenhingiriki necongress yakaitika chinchichichi muna 2018 2019 ipapa. So kubva ipapo vanhu manje vakatsamwa paakangouya vachingomuona chete angari mahwana.